President Nelson Chamisa vauya zvekare avanyazoratidza kuti vane nharo nokuti aiwa havachateereri kumiswa kwanoitwa nemapurisa kunyange vanhu vachiti aiwa vanenge vatumwa neZANU-PF mapurisa vachinzi vastope mameetings kana marallies kana maoccasions anenge anda kuuploadiwa nebato raNelson Chamisa. Notoona kuti panapa paZim vanonyora vachiti advocate Nelson Chamisa outwits masvingo police. Sarapinda munhau idzi zvizere ndokuchibva wasubscribe like wotina on the bell icon nokuti unoona kuti nhau dzinobuda dzichinzi President Nelson Chamisa's key leader successfully convened a crucial meeting at Mcheke Hall in Masvingo Urban despite significant efforts by police to prevent it. Heavily armed officers sealed off the hall's entrances, obstructing distinct cluster leaders and parliament members from across Zimbabwe from attending. Ndo masho vari kubuda muZim achinzi aiwa mapurisa aiwa nemaofficers vakatouya vakatovhara aiwa pahall paifanira kuita meeting asi Nelson Chamisa aiwa nevanhu vake naNachibaya havana kuteerera izvozvo vakabva varamba vachita nharo kusvika vaita meeting yavo. Kunyange mapurisa mumastatements nyangwe nemaletters avaibudisa vachistopa kuti meeting isaitewo asi vanoona kuti vanhu vemovement yavo Nelson Chamisa havana kuteerera mashoko avo vakabva vaita nharo vakanoattenda meeting yavo. Mune Zimbabwe tudzei mafungiro enyu noti kudii pamusoro pechiitiko ichi pine mucomment section medu musangana usubscribe like chinotina on the bell icon. Tombochita maupdates anokupa pano paZim News Live.